Hello. Hi, people. VCC. Hello. Muri bohiri. Muri banya hiri. We say, come in. Chris say, come in. Muri bohiri. And right. Kandita mugumbo pina first 5 minutes to Morisa to pina. Eva nice Katawa Daina Beka Muka Mupemi Junior Dombo Julia Marampam Cecilia Tambo Pamela Said Maitri Puti Mercy Stelia Angel Matongo Tawanda Katsande Katlego Katlego uri sei Gloria Saunyama rugare kwamuri Locadia Chadunga aturi mamwe ari kumanya Florence Natasha Meme Power Matizu Zelda Tsatsa Roni Pindirai Makena kuimba Party B Douglas. Yes, ndafamba zvakanaka ndakati nyarei manje. Nhasi ndamukira ndichazoku ndoipesa nhasi story yangu yaya nhasi ndanga ndichifamba ndine nyasha asi ndamukira zingamboiti ndavata mafew hours chaiwo. Tafadzwa Everesto Maminingo uri sei fungai jori wimbai mutowo itai mai manu rumbicha demoyo Saviour Chisango Pretty Mancuve kuri sei Yvonne Chimatonhodze Ruva Chausi Godlia Death Chisango sorry kana ndatadza kuritaura zita ngatione Takuza Mutaita no Racing Ngota Leni Moncuve Koshia Kaminga D wekwafema inokugwaringa event do chiondegwa kuinokugwaringwa inde wakabvisa profile picture mazuva I know you inokugwaringwa uvha rashe kaukau simba rashe mubayiwa Christine Mambo Happiness Gunguo Kathy Katuruza Grace Faiji Claudine Taonana Mavunda Sonia Mashava Slick Row Urisei Tarisai Karoka Shumber Shamiso Chengeta Rutendo Mazura Sylvia Tusom Christine Mambo Anesu Nyariri Memory Pinduka Ruva Charles Firisei Tatenda Basopo Urisei Grenda Shondo Noxi blah blah sei ndadzoka kwatoko kuma7 kuno tanya kuzvidza iri sei Natasha Justin Ruva Raishe Pamela Jawaira Marjorie Makowa uri sei muri sei mese Wilma Mabika Shamiso Chengeta Fungai Mafungwenya uri sei kusvika 5 minutes dzakwana ndovandaregera Alice Lee Chavi Tatenda Chimbwanda zviri sei muri sei kwamuri Alice Nariri ndakupina ndikakumhorosa Tatenda Ethel Mishi uri sei Norini John zviri sei Chihera chamaishupi kuri sei Michael Omili Virginia Sherekete zviri sei kwasara zvimasequence guys Sami Ifi Epiphania Gwapedza Ellen Manatse Natalie Chirombo
Skangele Gwasunda, Stephen Mkwenya. 5 minutes zakwana. Ndakutanga story time. Judith would say in a ndakativu. Ndakutanga story time. But this one, let me put a big disclaimer. Kuita my misinterpretations, especially with this one. Guys, that disclaimer. Kuitira paino zopidigudzwa papa. When I'm gonna talk about this issue, and this could don't get me wrong on this one. Number 2, pandiri kutaura nyaya yangu iyi haikona kuda kuzama misinterpretation, ndichanyatsa kunyatsa kutaura kuti vanhu vanyatsa kuhwisisa so that haiitwi misinterpret in a wrong way, because nyaya yacho ine kaku ndaisati yakanzi Muka ndikupe ndo zvakaitika, but isetup yekuti yengeri dzimba dzakawanda, but nda kuzotsanangura kuti ticha ava chii chaiitika navo vaiva vane maissues avo. Inini ndakanomhangara nyai, handina number 3, handina kumbunyikidzwa nemunhu. Hapana munhu akauya akada kundivhurira dhoo akati ndoda kuita sei kumbunyikidza mumba mako, hasirizvo zvakaitika. Madisclaimer ese andati nditange ndaisa ndisati ndatanga kutaura story yangu, because munoziva zviya zvandakamboriwa zvokuti pandaiita mastory times angu ndaitofunga kuti vanhu vaitoona vese tainge tichinzwanana. Little did I know kuti kune vamwe vanenge vauya veve vane kuda kuzotora mastori angu aya vomapidigudza kuvomaita something. So these are my stories. Saka ndakati no, I won't allow to hit it wrong to say kauda kudona guys, kuda kudona. Saka ndaimakisa naye eti tikupfeka nediviripo. Saka ndikutoisa as a big disclaimer before ndatanga kutaura. Saka kana mukazoonawo yapidigudzwa kwainenge yaendeswa pamwe, handizozivi kuti munhu uya ainditevera futi kuYouTube achizotora mastories mangu achimapidigudza ari kuona here or haasi kuona. Saka ndati nditange ndaisa disclaimer. Handina kumbunyikidzwa, handina kudana nemuti mumwe munhu, hasiso zvakaitika ipapo. Ende futi handisi kuti pane zvakaitika pakati pangu nebaba ava. Inini if something happened ndinotokuudzai ndega kuti ndo zvakaitika zvakadai. Finally inogwaringa wrong platform for this. Inini hangu panapa ndinoita mastories angu, handifariri kuita zvinhu zvekuweka. Unoona manje comment yawaisa paka inozopidigudzwa chinzi inini ndoita basa rekutsvagira vanhu kuti vahure nevanhu. Unoona manje ndozvinoitika. Ndosaka handitodi kuti ndive intengodi nezvinhu zvakadero, ndakazviramba kubva hangu kare. So handizonyanyo kusekerera hangu macomments akaita seaya because inoguma yava yangu nyaya yachoni. So right, final disclaimer. Kana mukandirwa ndichitaura mastories aya guys, it's not a secret yanikatoti oh my god it's my secret yazikamwa nevanhu. It means kwandiri izvinhu zvandiri kuseka nezvazvo kana iri secret, believe me hamupfi makandirwa ndichitaura masecrets andoziva kuti it's a secret. Now let me start talking about my story, because munhu uyawa waitora mastories angu achiyekera achimapidigudza akandidzisa zvinhu zvakawanda. So ndosaka ndichizoisa madisclaimer kuna avo vanenge vatanga kundionawo nhasi. Ndati ndingoisa ipapa pazidisclaimer ziguru. Zvakaitika ndezvekuti paya pandaikuudzai zuro kuti pandakaenda kuya kwandikanopuwa imba yaya yakanga ine maburi yakaita zvayakaita, handichadzokorodzi izvozvo. Ndakutangira manje pana ticha ava. Waiva iri weekend. Saka chitakshop chaiva pachikuru apa chaiva netimetable yachaivhurwa. Saka pati kuenda kutakshop ndaizoda kuzopota ndichizotengawo airtime. Vetakshop iyi kazhinji vaigara vasina airtime. Zvinhu zvavo mutakshop zvokumamisha mungozizivawo zviya zvekungodero. Excuse me, kuda chi munenge mundotonekana nezvimaputi zvishoma. So pandashaya kuti ndinondoita sei, ndane time ndisina kutaura chi namai vangu kuti ndoudza kuti aiwa kunoku ndakazodii ndakazofamba zvikadii. Ndo ndabvunza vanhu kuti name airtime ndoiwana kupi. Vati kutakshop, kana watoshaya kutakshop unoenda kwabhora. Handiti mari iyo yandaiva nayo ipapapo isingazokwani kuti ndizotanga kutsvaga zvimota ndokwira ndoenda kwabhora ndodzoka. Ndobva ndati kwabhora kunofambika here kubva kuno kwatiri kusvika ikoko. Zvikanzi vamwe vanofamba kuenda kwabhora. Handiti vana madam vaya vandakasvika paya varipo
vatopinda kana kuti mudzimba dzavo inenge iri weekend ka obviously vanhu vanenge vane vanhu vavo vainzi vavo chichi vachicha vanenge vachiita chi ina handina zvandaita because ndaingomuka ndotasara nemadziro nothing else. Vamwe vacho vanenge vane varume vavo dzimwe nguva vanenge vazotorwa Friday iye woenda kuHarare wozodzoswa. Vamwe vacho vanga varipo panguva varume vangu vanechi vaine mota saka vaiuya ndozvaiitika. So I remember kuti ipapo manje ndachinyangadzwa ndikati achitega sei ndandisitorina futi cooking oil if I'm not mistaken. Ndobva ndatanga kutsvaga chii kuti kwabhura kwacho ndita sei ndikati no problem ndatobuda ndanga kufamba because inini ndaifunga kuti mupfuwa mangu kwabhura pedu ndikapane shortcut here zvikanzi itoripo yokuti vamwe vanotofamba chinda nekudzoka handiti zvanabotaura shezhe ndatanga kufamba ndichinda neroad nayo zvimota zvaitodarika but unfortunately ndasina mari yechekuti ndidi because kwainzi dollar kusvika mabhora ndobva ndadi pepe ndanga kufamba but sezvo ndanga ndiri ticha munyowani handiti mamwe maticha unenge usati wanyatsozwa kuti ticha vandiani because chakaita chikoro chakaita chihombewo kuti maticha kuti tasake tusvikuma 20 something here ipapo tatakati one day zvedu saka ava ticha ava ini handina kunyatsa kuvaziva kuti nditi pandakatovaona ndaitofunga kuti munhu wemulocal ndochokwadi pandakaona baba ava ndaifunga kuti munhu wemulocal ndobva ndatodarikira zvikanzi madam zviri sei kuti makadi henyu ndobva ndatapfuura nchinda zvikanzi ko madam muri kuendepi ndikati ndikuda sei ndikuenda kwabhora zvikanzi ndokwandi kutobvawo ikoko ndikati alright ndatonyarara ndamba ndichinda zvikanzi mandikangamwa here ndikati handisi kukuziva here zvino muti sei ndikati zvikanzi navo aiwa ndodzidzisa nemi pachikoro apa ndikati munonzani vakataura zita ravo napo tunawo ticha ndichambozviziva kuti vainzani nezita ravo baba ivavo zvavanga vakangoita baba vakangopfeka rimwe ruticheti rwakatobvaruka baba ivavo zvikuratidza kuti indakatambofunga kuti hameno kuda kutondotsvaga mombe dzavo here kana ndozvandakafunga noti kuti ndiri kushora vanhu vanofudza mombe kuti vanopfeka dzakabvaruka but panguva iyoyo ndozvandakafunga kuti kuda kunotsvaga mombe baba ivavo vandakaona ava ndadi pepe vatonditi muda kuti ndifambe nemi ndikati ndogofamba nemi chindepi zvanzi ndandichobva kwabhura ikoko ba ndatozofunga kuti pane zvandakangamwa kwabhura futi ndoda kutonotengawo something grocery rangu tikati kupi kwabhura tikati kwabhura imi muri kuti mabva kwabhura mamuka mukaenda kwabhura nguvai handiti because angari makuseni guys not makuseni ekuti 7 o'clock aiwa makuseni engoriwo like before 12 ndobva watoti hapane zvandakanga ndikati makangamwa ganzi hapane vanhu chi vanoda kutoti ndichobatana vaingotaura kuti maexcuse chete I think vangoda kutotanga kwambawo neni ipapo ini ndikati ungarambidza muri kuenda kwabhora kana ndadii ndatangofamba hangu ndikangoti inangakwasutana ndasingangovahwisisi baba ivavo nini ndakaona kunge munhu zvokwadi handikura that was my first impression yekuti vakunotsvaga mombe uku kufesi yavo yaita kunge vakachekwa nebanga apa sika ndasingavahwisisi maona manje saka pavaramba kuti nditicha ndikati havasi ticha baba inhema dzavo ndozvandakafungeni ndobva ndatongovatarirawo vachifamba vachimboita kunge vari kuzivana navo vanhu vachimbofambawo nebva vatozodhumana nedzimwe shamwari dzavo bvatanga kutotaura shamwari dzavo dzedze ndobva tabatana thingi takatozosvika taa4 kwabhora kuya nevamwe vanhu vaipingidzirawo vachiita shortcut yekuenda kwabhora asi inini ndandisiri pati yeconversation yavo kuti ndasingavazivi and ini face yavo haina kunyatsa kundiitira zvakanaka ndoshuwa ndichingofambawo ndiri sure kuya bva tasvika muyamya manje ndobva ndadii pepe ndatotsvaga mashopu angu ndatotenga chibhotoro changu chemafuta ndatotenga uyu inonzi chi I think kutoti ndizonyatsa kuziva mateachers kuti uyu zvakanditorera more than 3 weeks because gaya kuti muri ma20 something munongoonana paassembly chete good morning assembly unogona kutozombofananidza futi kamamwe maticha usati wanyatsa kujaira vanhu wozoti papa utozoti anonzi madam niki ndo zvaiitika ipapo tatotenga pepe chege ndikuona kuti apa ndoba ndakadarika napo apa ndichiyekera apa ndoandatasa kamari kangu mari yangu haikwana chege ndingodi ndidzokere futi neshoka ndoba ndatanga kutofamba ndichidzokera neshoka nditori ndega ndatanga kudzokera because nzira ndandaiona ndoba ndatoti ende zvandakabva ndaiita manje ndikati ndichingopedza kutenga zvandada kutenga asi tobuda kugara imomo ndakutodzoka ndotanga kufamba hangu nerodhi yangu ndichitodi izvo tichavevechi maziso avo aitsvaka ailoketa kuti musikana wayo wazoenda nepi ndatokwira nerodhi iya ndichofamba zvikanzi kwamedhe makundisiya tauya tese 1 ndikati ini ndangoti pamwe muri kuenda kwamuri kuindawo vani mati muda ndikagirisa zenyu ini mandiona ndichiuya ndega kuno saka mwe nemwe chi ngaita sei ngainde kundozvita zvake tichavayati ninoda kutodzokera
tikati kugrosari nyiripi zvikanzi ndinaro toda kuti ndondotora apa pandasiya ndobva wandonyembera kundotenga shuga nefulawa nezvibhotoro zvemabho vakatotenga chigrosari vakatotenga zvavo vakatodzokera vakanotenga chigrosari bonda ndavakweshena ndobva wanotenga chigrosari chavo chiya vakatobva wakaremerwa kupi kwabhora kuya tapamba pepe ndadzokera kuchikoro vatozienda negrosari ravoku indana negrosari rangu ndodi mwe mwazi wakwakazawa ipapo manjika ndasati anyatsa kutoziva kutoti saka vanonyatsa kumbogara kupi chaiko imba yavo because dzaiva like dzimba dzakaita mutsetse kudai dzakavakwa in like an alignment yakadaiwo so dzese ndoita dzimwe dzanzi dziri kuzasuku saka ndasatombozova kuti vanonyatsa kugara mupi machechaimchaimo vanonzi vaingondogara kuseriko sike ndasingazivi kuti kana kuvanoti kuseri ndekupi nekuti iku kumfront kwaiva nemarooms kuseri kwedzimba like inenge iri one kwaiti vekufront vanogara ikoko kuseri kwacho ni same house kune vanhu vanenge vachigara ikoko saka ndaitofunga kuti vaigara marooms ekuseri kwedzimba dzemamain house andaiona ndisingatozivi kuti vaitozofamba vozodzira zasi vonogara kune imwe imba yaiva ikoko ndasingatozivi ndatosiyana navo pape zvakanaka ndobva dzakaita mwari vedu ndobva ndaona medheme vaitaurisa vachiti ndanovatamo ndobva ndati regai ndivaudze ndikati ini ndasangana navamwe baba asi baba ava vati hanzi ndinodzisa pano baba ava vakachekwa kunge vakachekwa dama kudaiwo vati ndodzisa pano ina handivazivi movaziva here zvokwadi ndakaenda kunovabvunza ndakatoenda ndikanovabvunza ndobva vati vanonzani ndobva vati vanonzi ningire kana handizivi vanonzi ningati ini mazita asati ndamaziva emadziso anodzisa panapa asi ndasangana navo ndobva vati baba ava ngatibatane tiende kwabhura tese zvikazoenda kwabhura ngati ndaenda kwabhura ndachinotenga zvinhu zvangu zvandaida zvakati zvikazi koyo wangu achindewo kwabhura ndikati ini ndatodhumana navo hamene kumusoro asi vanditi nditicha wepano ndokuti ndosaka ndatanga ndaisa disclaimer Elizabeth kuti inini handina kumbopfunyikidzwa hapana zvakaitika nababa ava but it's a story time yekuti zvakazolidha sei kuti vange kuzondinokera ndosaka ndatanga ndaisa disclaimer kuti nothing like kana pasina chakaitika guys it's not good kuti urevere vanhu nhema kana kurevera munhu iyeye futi nhema pasina zvakaitika ndokubva chikoro handitauri zvikoro handitauri mazita handidi ndinozvona nekuprotecta mazita ezvikoro zvevanhu ndobva ndobva mai vacho baba ivavo uri kureva ka vane mudzimai ngati handivazivi nyange mukati vane mudzimai vane vana 4 handivazivi baba uyo zvikanzi vaenda nepi madzoka meni kati vadzoka nepanapa asi pavadzoka ka vadzira nekupi vaenda nepamba apa ndokudzira vachidai osowo zvikanzi waona kuenda nako chaiko ndikati madam ndangokuudzaiwo kuti ndozvaitika ini handivazivi baba ivavo ndangoti ndikuudzei ndakanyuma kuvaudza kwandakaita ikokoko pandakabva kwabhura ndatogara zvangu pepe ndatanga kutobika hangu baba veve vadarika kuti asi vadaenda kuground izvo ndichatozvi kuti baba veve kuda pabutoda munhu here kauti ndobva medhema manditi manje baba ava mudzimai wavo vakarwa naye akatiza akaenda kuharare ane hama dzake dziri ikoko ndobva vaita sei vachonzi vanorwa zvekusvika pakuti vakarwa vanovhunana maoko kudai zvototi mudzimai wachona aitova kana asingazivi there is a mbonjera anga anaye antazi kuti mumusoro here kana kuti kufesi but akanga arohwa nemupini ndofunga wabadza nemurume uyu kutorova handambodzisa handikuzive kwamukombami kutorova munhu nyange mukagesa handisi kukuudzai kuti chikoro chacho chinonzi chii gesai asi handisi kukuudzai kuti chikoro chainzi chii vairova baba vairova ivavo ndobva mai vandiudza kuti don't usatombovasekerera baba ivavo vanorova baba ivava vanotori nemudzimai wavo anogara achitiza kana vatanga kurwa dzimwe nguva tisinotoenda kumba kwababa ivavo kana ende vanokiya dho kana vakiya dho vanotanga kuzvambaradza mudzimai wavo imagine kuti imba yedu iri apapa chiya ndichokuradza panogara babavo ndobva watondinangizira kuti baba vavo vanogara pakati kusasuku vakauya futi kwauri usavasekerera ndio zvavari baba vanotori nemwana wacho nakutosvika 1 year asi vanorova hama dzemukadzi wacho vanotombouya vakada kutombomusungisa nyaya iyo ikatombonetsa ende akasike kutanga vachikiridzana nemudzimai wavo hazvina kushata ndokubva
ndatonyarara zvangu pepe vatanga kutendera ndobva watotanga kutoti shira unoona zvandikudza baba ava vaka uchatoona kutoti chii Macha ndinoziva vanhu vanoda kuzoda kutongondikota ndakadzidza kuYouTube kwakandidzidzisa mabig lessons zvaunoona kuti vanhu vese vanenge vachiona apa some of them vari kuda kuuya kuzoti vatore vapidigudze nyaya dzemunhu izvo hasiri izvo zvinenge zvaitika vanenge vachiita kuti vasatisfyiwe ivo vanhu vacho niwavo uchifunga kuti tiri kutoenderana mberi katese tiri kusekerana izvo ndasingatozivi kutoti munhu aizotora nyaya dzangu odzipidigudza oenda kwambame handikuzivi guys handichombotauri nyangwe handisi kutozombotaura chikoro handiti I learned my big lesson nevanhu vange vakuzondibhula vachipidigudza my stories. I'll keep saying that was bullying yavaindiita vachipidigudza my stories. Tadii pepe medemembe vachonyasonditi ona zviri kuita unotoda kutotaimira ipapapa usatombomusekerera handiti baba manje I think havana kuzviziva kuti inini pandadzoka pandaona medemembe ndabva ndatonovaudza kuti baba ava vakati ndio zvaitika ndobva ndaudzwa nyaya dzavo ndaudzwa nyaya dzavo pepe ndobva ndaita sei ndatoisa nditobika pambapa saka ndofunga mupfungwa mavo baba vakatoti zvangu zvaita uyu mudzimai handii ndakarova akatiza akaenda uko kureva kuti musikana wemunyowani hapana chaanoziva about me ndobva wafunga kuti kuda musikana uyu ndogona kunge ndatopinda pachena ndogona kungota chansa nekuti munyowani obviously munhu munyowani hapana chaunoziva kachinoitika ungabva wasvika uchitoziva kuti chichi kuitika panzvimbo iyi une usingazivi indandatoudzwa masikati iwayo ndolakira ndikaita ndikasvika ndikatomangara kuti ndozvaitika zvadero manje ndokubva chii ndatoti chege usapunaitiroro ndatovata ndakavata kudero mazizi ndandakuta chimajaira kaya anotamba musoro pechipemba handisina basa nazvo plus ndandasimbiswa namedheme vaibva kumamisha kwedu vandisimbisa saka ndasingachanyanye kurya stereki ndandisinganyanye kurya pepe pakati paho guys ndakavata ndonzwa pekutanga ndaifunga ndikurota kati chingoni shira chikati ndikurota chichikuitika wakamboti uchidangwa nemunhu unofunga kuti uri kurota ndozvavaita saka vaidana nepazasi vasingadi kuhwikwa nevedzimwa dzimba kuti vari kutisi vari kundivinga chakaita kuti vate magasi inhauye kuti pamba apa pangu inini building hakuna vamwe vanhu vaisira kuseri ukuko asi ava vepanext house dai vakadanzira vaizviwa ndobva vatanga kundanisa kuti shirani ndikati kuda ndiri kurota ndikati kana inhema ndozonzwa pepe kukukuku tikati ndatopingirwa usiku hunuka ndamuka kudai so ndatasa time ndakabadza candle ndikatasa time 2 AM ari kunoka padhoo pangu achiti chiro ndiyani pawindow actually not kuti padhoo pawindow ndiyani tanga kuti Sharon vura dhoo ndikati kana dhoo ndora ndisingavhuri kubva 2 AM idzodzo ndakati handichavati because ndikangovata chete ndikavararirwa baba waka dhoo rangu iri handisi kuzoti vanozizera kuti harikiki kana kuti chii ndokubva ndakaramba ndakabadza kendriro ndikagara ndikagara kudai rimwe rakuda kunopera ndichibadza rimwe ndokubva ndadii ndaramba ndakagara paya ndadero pepa ndikati munoreva nhema imi baba imi makusini kuchingoedza ndoda kunokumhangarira ndakanyatsa kuti handisi kunyarara because baba ava ndikavanyararira zvichaitika ndezvekuti vacharamba vachindivinga vachifunga ndiri kuzvifarira guys ndini ndakaita first one kunogeza matoredi iwayo chaichinja ndaka first 6 dzipa dzakazadzonzeka pakangoti hwe kudai so ndikandogeza ndichigeza ndichipedza ndakanoenda kuna madam ndaenda kuna madam futi vaiita sei vaita vachikiranga ndikati madam baba vakauya vakandinokerera na 2 AM vakatanga kuti uya ndi oflower munhu wakaita sei unondipa flower pakati peusiku wadiwa mirira kuzondipa flower iyoyoyo takuma classroom why wakauya neflower pakati peusiku kuzonditi flower why nditi ndikati kuna zvinhu zvakadero haungauyi neflower na 2 AM iflower yerudzi nangwe zvikanzi unoda mafeti kuku guys ngokazi une nhomba yemafeti kuku ndikati nhema ndobva ndaudza madam ndaudza madam uyu ndaida
ndatoenda kuna headmaster. I'm not even joking guys, ndatoenda kuna headmaster because ndaiti ndikaona banga rakadaiwoka ndohwa kuti vakamboenda kumapurisa vasungisana. Ndapedza ipapo ndohwati vanorova mukadzi even netsvimbo kana nesano, vanotomboti zvovasvikira kana zvauya manje zvanyatsa kuvabata kwanza vanotora sano kuti kuudza mudzimai kuti ndinokuuraya, ndozvavanoita. Ko inini kuvanozondiita sei ndikatora fulawa yayo? Chimanje ndida kuti dai ndakatora fulawa iyoyo chichaizoitika. Ndikati kana ndivhuri ndobva ndaudza madam ava the senior one, ndobva ndanoudza ava, ndobva ndandoda kuenda kuna headmaster. Madam, I think vana madam vaya zvavakazoitaura manje ndobva vati vandidana zvikanzi achirega kuenda kuna headmaster tichaita sei, tichasvitsa nyaya yacho isusu. Asi iwewo zvakare chirega kuda sei kuramba uchiudza vanhu guys, onai vakachiremba kuramba uchiudza vanhu nekuti nyaya yacho ni tinoda kuti tiigadzirise isusu. Isusu tichazondoudza headmaster kuti ava ticha ndo zvavakaita. Why can't I just go kuna headmaster straight kunoudza kuti headmaster ndinyu ticha panapa, asi kuna ticha vakauya vakandigugudzira na 2 am pamba pangu vakati vanoda kundipa fulawa. Zvikanzi aiwa chirega tidere isusu chinozoti patinoenda kumeeting dzevamasinya avo vanonota sei, vanosvika vachinotaura nyaya yacho. I think maybe dai ndini ndakaenda kunotaura ka maybe the way, because inini ndakarwadziwa guys, saka ndakasvika maybe ndaigona kusvika nema-emotions ndobva ndanyatsa kutaura nema-feelings angu andichitonza kuti vakauya vakatodaiwo so pamwe taitozoridza mhere muofisi imomo, you never know. Saka ndobva vana madam vaya vazoindoita baba vaya vakazodamwa. Baba vaya kusvika ndazobva pachikoro ipapo baba vaya havana kuzombotaura neni, vaiti vakandiona vaichinja shira. Havana kana mamuka sei kusvika ndabva pachikoro ipapo havana kuzombondiita. Saka handisi kuti kuda vakazodamwa naheadmaster vakazotaurwa navo here, because headmaster ndinosa nje kuti every time vangu vangoti uri sei, uri right here, are you okay, uri right here, hapana rikunetsa here, kati no hapana. Mudzimai uyu mozoti after vandiita zvekuda kundinokira na 2 am yaya vakaita sei fulawa yekubhekesa mafetikuku ndokubva mudzimai wachona atodzoka, haana kumboita kana vhiki abva akadzoka. Zvikanzi namedhimai unoona zvadaikudza vanoita penga udzoke vachinzi vakarohwa kudai wodzoka, vakarohwa kudai wodzoka. Chiimajina kuti dai wakatambira fulawa dai nyaya iyoyo yakaita sei izvozvizvi. Kati ekasi makandira nyu kuenda kunodi kundoreva kuna headmaster, asi dai ndakatondoreva kuna headmaster kuti indakavingwa nekunzi bheka mafetikuku nefulawa iyi chichaizoitika. Zvikanzi hatizivi kuti waiti mukadzi waita zvachose kwati wanga watoti ndaona mukadzi mutsva handizivi. Ndikabva baba veve vaitongoti pavakadzoka vanyatsa kuchita malavingtons aya chaiwo kuti vadzoka. Hapana kumbopera futi wiki vadhindana mukadzi uye akamanya imi akangopfeka zvemukati chete. Vanga vane drama kapo iyoyo imi, vanga vane drama rimwe ranga riri serious, ndozvavaita. Isi tata kutojaira, ndata kutozojairawo tangovatarira takadaiwo, ndozvatata kungoita. Ndobva yatoperai, that was the story yani yavavava. Ndosaka ndati inini handidi kureva nhema kana ndichiti dai ndakambunyikidzwa nangozvitora, but hapana vakangoya vakanoka nefulawa idzodzo, nyaya ndikaimhangara, taimhangara. Baba havana kuzombozvizama futi, and headmaster vanga vangondicheka kuti ndiri sei every time. Even dzimwe nguva chaiko vekumasvingo yaya vaitombonditi uya kunoku tichizoshare tese room, especially towards weekends, because kana mudzimai wacho akuinda vaizongondidana kuti uya, vanga vangotiwo safety yangu. Ndozvakaitika. Even pani pangu remember pandingambowa musoro ndikatozombogara namadam vaive vekumasvingo kuti tatomabhesti chitombonovabatsira kundorima kumunda kwavo. Hai, life yangu yange yabhozva ipapapo kubva zvandakangoexposa sekuru ivavo baba vava zvinhu zvese zvakabva zvaita sei, zvese zvakabva zvapinda muorder. Ndakagona ndikandovamhangarira because I think dandisangowamhangarira vaitofunga nani ndiri kuzvisekerera, ndibva yapera iyi right. Ndazowirirana namadam vangu andaiwirirana nawo pakuwirirana papa pane ndoba pakazenge pakuya that mufesi wemavhuzhivhuzhi uya mufesi wemavhuzhivhuzhi uya inini ndairamba kuti ndinonzi ndokuti mufesi akati ade, but as time goes on nekuti ninyaya yekuti handaenda kungosvotekana nokuekera ndaita sei, ndobva ndaekera, ndobva ndaningirikina, ndobva tanga kumbosingenda kufarira mufesi uya pandengozongomunowo painenge aidi
ndakati handitaure mayezi, ndakati handidi kutaura mayezi. I avoid kutaura mayezi, mazita evanhu kana kuti manames. Mazita andotaura mastories angu ndeemabrothers angu chete, kana kuincluda baba vangu namai vangu kazhinji, ndo zvandinoita because ndozviziva kuti nyaya dzinopidigudzwa. Saka I avoid that. Zvatopera izvo pepe, pachandoziva ndekuti it's more than 10 years ago, ndo zvandoziva zvapera pepe. Mufesi uya mai mwana atozouya pamwe pacho tikatozoenda kumagrosa, but kwete tiri togaka nemufesi. Ndaingova kugroup mose zvekumamisha zviye zvokunzi mota yauya mose vanhu vese, iwe urimo wacho uri kunzi uda kunzi ndokuda nevamwe vemupovho vomumaraini vanenge varimo momo, vese vasangana mai mwana yohe tainda takazara ndopeseka pepe ndaiti ndaitovawo passenger. Hapana, we cannot call it love yakadiri pa because tose taitotsikirana iwe swedira uko tichitsikirana mumota imomo. Mwene mwana ngachimwa fanta yake Coca-Cola yake tirimo, mai mwana takagara mumota imomo tingoinda. Saka ndaitongova kuda kunzi kids game, ndo zvaitongoitika ipapo. Hapana, tingamboti we dated, it's impossible. Then chinzwe drama rakazoitika manje. Vaiva tiri kufamba tiri group ka povho tirimo tiri kuinda tese takadero tingoinda tese tingosungura. Apa zvaizoitika ka uyu manje wandenzi ndinotopengeni. Wandenzi uyu ndiye ari kunzi ari kuda baby ka. Ndandisa kana zita rake ka I think it took me time kuti ndizomuziva kuti unonzani. Ndakutotanga kuurirana ne-this other face, so ndatova mabhesti nemufesi ye. Zvaka I think ndofunga zvaimitira weird kuti iri ndifunga kuti ndikufanira kuti ndikande shoko kubhebhini, but ndakazotoguma ndakutongowirirana nani nemwe mufesi waitowa futi wemulocal itoti chichoita sei ndakutotanga kutoti saka mavheji yangu anokwanisa kundikwanisa kundiwigira mavheji here. Mufesi yakutotanga kunditsvagira mavheji, kwete zvokuwirirana zvokumhanya, kutongowiriranawo zvokutongonzi ropa reduwo rakangowirirana, but tatanga kuita sei kutotamba tese tiri mabhesti. Takutotanga kuita sei akutanga kutonditsvagira matomatisi. Uyu mufesi uyu tomborinangana basa naye, takutoti pakanzi vanhu ngavaende kwakati naye mufesi uyu takutotanga kutowirirana, akutondiudza kuti apana kunzi pakati apakani pakati. Mufesi uyu tatomusiya uko. I think zvimwe zvaizoita kuti ndisakwanisa kunyatsa kuwirirana naye inhau iyai chidodo allowed. This is not a secret. Ndosaka ndati mukandi waini ndichitaura mastories haasi masecrets, haana basa. Wona manje, you will never see me coming to tell my secrets. This is not a secret kwandi. It's called a story time. Anoitwa even nevarungu, but akaitwa nevarungu kazhinji kacho kana kuri kunana YouTube vanhu vanomabhiga. Why can't I also do the same? It's not a secret, but it's up to you kuti unoda kutora sechi. Anyway, continuation nestory yangu. Tadero pepe ndatosiya uyu. That fact yekuti manje inini ndandichigara kumamisha ndo kwandaiva comfortable, saka zvakandiitira easy kuita assimilate neuyu nenhankrani nemafesi aya tataonana nevamwe zvisikana zvaingoapo. Takutotanga ndibva tatoti ndaona shamwari guys, ndibva ndaita shamwari dzangu vanhu vaive uyoyo mufesi uya wedhorobha uya ndamusiya uko. Takutotanga kutotenderera kumagrosa mai mwana atikutobozo. Ndatozvikanganwa kuti uyu mufesi uyu pamwe ndaida kutozonzi anenge achizofana pangozenda pachikona ozondikanda shoko. Azvangamboringa musoro mangu inda ndototsvaga mabhisiketi kuti saka mabhisiketi tinobatenga kupi, tatapuwa mari ndikati neniwo ipapo ndo pandiri. Tichitendera magrosa mai mwana tichinakirwa nezvisikana zvazva nezvimafesi zvazva zvekumaraini. Tichitenga mai mwana taiti kana totanga kufamba pepe mwene mwana kakabata bhotoro rake tichitoita kumwa nebhotoro kudaiwo. So uku mufesi manje anganzi kuna medhem. Medhem guys. Ndakazvikanganwa kuti ndiri medhem. Ndatanga kuita sei tofamba tichotsvaga mabhisiketi angu, malemon biscuits, Coca-Cola yangu, tichitenderera negroup revasikana vave nditumafesi tete tumareni kuya kumamisha ndo vangu chaivo vandandasangana navo, kwete ava vangwana maipisamu. Tataona katransport tasvika mumagrosa, takuita zvemumagrosa zvemaipisamu tatovasiya uko. Takazita kuti zviite wesi inhau yekuti pavaizouya manje vozotiti kuda kuna magrosa pepe vaindosangana nevamwe shamwari dzavo.
shamwari dzavo idzi dzaiuya memwedzi mazitumbu dzekuti mazimute usanganisa vaizita kalife kavo isu hatikazivi kalife aka vasvika pepe uine mota yake vogona kuti kana kaseko vakutanga madoro vachiridza maziredhiyo. That was not my life. Tavasiya uko isu takuita zvedu manje zvekuchimusha tichitenderera ivo vari kuda ndofunga vaifunga kuti sezvo vari medium zvichange zviri nane nane. Ndatendesa pepe ndaita I remember there's this other day roro rachoni ndandakapfeka chijipisi chaiva chisiketi zviya zvaita kwire dzike zviya ndo chandaiva nacho chimbambamba ichocho mai mwana nditori nacho. Tasvika kumagrosa kuya tine gurupu redu futi riya tadero manje ndokubva ndazodzine mumwe fesi ushamwari uya handasikavazivi ava vanga vauyawo this time pamagrosa apa handivazivi zvanzi anozishero ndeupi kunondinyurura guys akazotinyurura ndakundonga mufesi ndokunganga kukombera kuti guys pane ichouya kusvika kuweekend kuya ndida kunoona bhebhi iri pane bhebhi racho pandiuya chiti ngatichiende kumagrosa akatiroyasa kuonera kumagrosa akadzika mumota anoti nanga take nezvisikana zvese zvemumaraini hama dzake dziya dzanenge aita sei dzanenge aenda kuti hande kumashops ndodza kutamba nadzo tichiita take every time paaiuya ndo zvandaiita ndoguma manje musi uyu zvikanzi iwe ndobva zanzi ranga riri zijoindi mamizi munironda ranga riri zijoindi zimufesi iroro rakaita kureba kuenda mudenga zvanzi ranga riri basic zvikanzi ndo ranga rakaita kunge ziriidhidha ipapo zvikanzi shiro ndirapo shiro ndeupapo ndavhunduka kundeita sei asi ndanyanya kuzotora mabhisikitsi akawandisa kudanda ndoreverwa nzi uya ari kunyanya kutora mabhisikitsi akawandisa chagoni kutora mabhisikitsi taida mabhisikitsi tanyanya kutenga mabhisikitsi macoca-cola mafrench fries machipisi ayandita zvokubikwa achiita vhiniga neekera tobva imomo toda mabanzi ndo mamafuta ataida zvinoita kunge zvimajupita zvezve ndo zvataida izvezvo ava genga iri tatisangana basa naro guys isitaida zvemagrosa zviro ndepo tikati ntini apa ndakabata mabhutu rangu neekera yapano Jesus Christ tikatanga kutesa zvona tikabata pepe ndibva ndatesa vasikana ndandinavo nezvikomana zvezve zvokumarere zvandandinazvo tikati asi ndatora zvakawandisa asi ndareverwa guys ndakatanga kurya ndokutanga kufunga kuti kuna ticha vandaizoti vakashayika vatati nawo ticha vaye manjika vanga vatopinda mukati memabhawu atisiya zvikanzi ndakutombotanga kumbodya kasadza kachichichi vachipinda vachipuhwa mari vachidero manje indakutotanga kuhuta pepe tamira pepe nezvisikana zvezve nezvikomana zvezve zvikanzi nechini mumwe fesi wandandakwira neweyo hashiro ingoinda unotaura nawo tikati kuti chii handeitese bcause handisi kuti ndeita sei zvikanzi intakani zviya zvekunzi kwakurongerwa ndandatozvikanganwa neupwereka ndandazvikanganwa zvese izvo ndazoinda pepe ndakabata zvinhu kudani mumuromo mama akatozara mabhisikitsi guys ndainda pepe ndakabata zvinhu zvangu mumaoko nemarekera nguva ndandatenga yaka kuti wouka magrosaka munoziziva imi zvokuti kana wavhurirwa dura unobuda shavi. Ndakabata pepe ndasvika pepe ndakatasa zimitsa riya tikanzi unofara here tikati tikati ndaita sei kanza ndada ngokumhorosa tikati ndiri right tikanzi saka uri ticha tikati tikanzi makore mangani mandataura tikanzi uyu unomuziva here ari kurekwa manje ndikati ndomuziva ndiye uyawe azotitaura every time tichienda kumagrosa kati ndomuziva tikanzi saka unotombotaura naye nyaya here ndikati nyaya dzei ndikangozvifunga papo muzianimbozvikanga vanga vakaita mutsetse guys ndatarisa iro zimitsa iri ndatarisa mukomana uyu mufisi wacho kunzi unomuziva here waitosvoda ungotosvoda wakatarisa pasi achingoseka chikoti ndo zvaingoita zvikanzi aureti chifamba uinde da kutarisa kuti ashuwa vakanditi famba uinde uko handiti indazivei kuti seboys segenga paida kuti ndiita examine
ndofunga background ndovaida kuita examine as a group. Imagine guys, zvikanzi famba uinde uko, indi kufunga kuti kuda kuita sei ndikufamba ndichidzokera kune vamwe vako, ndakufamba ndichiinda pepe zvanzi kunzvanziva kuti tifamba uinde ndodzo rume ro rairikisa ndikurana nhema raidanza kundambakambarikisa chaiko ndikati ndibva ndadzokera futi ndadzoka futi zvikanzi yes bva watanga kutarisana zvikanzi masettings bo here, zvikanzi masettings ari right wakaona mufana wami saka vanga vachida kundiita vetting system, vanga vachindivheta vari vakomana vari group apa. Ndikati saka vanga vachindivheta guys, ndakabva ndapata ndiri papebva kupata kuya kwakwana ndakadai mazepa angu nekera zvanga zviri maoko ndakangozvidzikisa pasi kudai. Ndikasvika baba vanondudza kuti vanditifamba uinde uko, vanditifamba uinde uko ndodzoka futi kuti vandivhete vari group. Yet baba ava ndivazivi, ndatanga kuvaona izvozvi voda kutotanga ndimbunyikidza kuti famba uinde uko. Kundipunyikidza kuti famba uinde uko pamagrosa pakazara vanhu, woti kuchidzoka kuno kutondita toitoi yavo pamagrosa pakazara vanhu. Indo kutarisa chikomana chiya manje chaifana kunge chizonzi ndo chandaivozofana kuzonzi chizotaura nepadivi ndonge chawana chanzi. Ndobva ndamuti dheni eziso vangotanga haana kutaura chakataura, akangoseka. Ndozvaakaita mufesi uyayo. Alright, ndanyarara pepe zvikanzi chiinda kune vamwe ndana nchadi. Zvakabva zvakukwidza ndikada nchadi zvikanzi because ndakafunga kuti voda kundiitisa kakuti kana ndikanzi inda ndonzi ndakwai ndidzoka, ndikati kana nchadi zvanzi ndakova wakakumirira ndikati hai vanondiona ndakagara panapa ndakutonogara pa ipapa ndakutonogara pazvibhenji zvipapa kana vanhu vakuinda toinda tese. Mufaro wangu wese wokuinda kumagrosa wakabva wapera kuti hwa. Ndobva ndagara pavhuranda kana chikafu chacho chasika chanaki, ndagara pavhuranda bva ndatomudhura kuti baba handirizivi asi rakutoya pamagrosa panapa ronditifamba uinde kuvetting system vachindivheta apa ina handivazivi kana kuti zita ravo ronzani. Ndikararama ndikati nchadi ndakagara ndakapagara pavhuranda ipapo ndikati vanhu voda kutondijairira kapa, kuda kutondipatisa kwavari kuita ikoko vachindizivheta. Nyangwe unohwa sei uri musikana kunzi famba uindoko wondovhetwa chivaka shurechi chionzi kana chakadai kutavhura tidho, saka handiiti. Kana ndikati kana ndakutogara pano ndobva wazviona kuti ndatsamwa. Zvikanzi nezibaba riya ryamanje uyu kauyu, let me tell you the truth, this girl haufi wakamugona. This girl iwewe anotoda isusu vari group vachiudzana izvozvo, ini ndiripo ndiri kuzvinzwa. Zvikanzi uyu kauyu haumugoni, uyu ari stubborn, uyu aitoda inini dai zvaita taiswapa. Zvikanzi kana usadero ndiripo mudhurification yangu yakabva yachoita times 10 kuti baba vaka vambobva nepi ingwani chaiuya kumagrosa pesa pataiuya kumagrosa chinakirwa baba ava vambobvepi chaiko kwavabva. Where did he come from this person? Maiwi ndakabva ndatoti I think next time kana vanhu vakanzi handei kumagrosa handichaendi futi ndoendepi kumagrosa kunenge uchitaunza hanzi this girl is stubborn, haumbomugoni, anotoda munhu vakutozviisa ivo paposition kuti anotoda munhu akaita seni. Ndakazomutaura zvisikana zvo zvandaenda nazvo zvadaifana nazvo neuyo wadaiwirira naye. Vakasvika pakudzoka ndakangogara pavhuranda, handina hangu kuzobomesa musodzi kuda ndo yanga yasara kudonha musodzi ndiri pavhuranda papape ndavhetowa masettings ndagara pepe. Baba vakandikura nhema, baba vakandinyangadza ivavo. Ndikati saka vabvepi? Kane mazipangwe mamota mazikuru mazimupimbe emota iwanga nawo. Ndikati ini bva ndagara pepe manje ndikati inga tinongouya nemota yedu ipisamu takasangana tichisengana nekusengana tichiturikidzana hatina kana problem. Baba nekuti vane zimota ravo roda kuti uonererwa nekuti vane zimota vaita zvavanoda baba ivavo. I'm telling you vaita zvavanoda. Ndobva tatotsinda kuda ndakabva tatoda kutoenda kumupa izvozvi ndatotsamwa. Ndozvandandatiita izvozvi ndikati ndangu namupa kandamupa izvozvi nganzi aiwa tipane kwatida kuenda kumwe futi so ndoko vakazenge vako ini ndangasikachatauri nemunhu. Vasikana imbo watanga kuti aundinyengera zvikanzi shironi kari chichi chimwebva uchidudisa sei vachida kusekaseka neni. Zvisikana zvaiva hazvadzi dzemufesi uyu, saka taitowirirana nezvisikana izvozvo papasina problem. Vanzi ngatimbomirai kuinda ngandiita kumboinda uko kunoryirwa nevanhu vanenge vane mari kunogochwa. Uye mufesi akutotanga kutondinyengerera kunzi ningirikini handi tinogocha kana hatingamboindi izvozvi tangobva tatongoya muno mufana 20 minutes ngatiende kunogocha.
Handichagutaura, handichatauri mufaro wese wainda wapedzwa nezipimba baba vanga vatipedza vatiita vetting. Tainda kuya kwavanga vachiinda handitombozivi, dai ndaiziva malokesheni ndaigona kuudzai pa ndinongoziva kuti taibvawo kutozodzika tozodidi ndozvanengoziva kuzondizoziva kuti panonzi pachiipa pahandizivi. Tasvika pepe patikanzi ngabva ndanyengerwa nzi ngatipinde izvi zvisikadai zvasina basa nazvo, kudai zvazvajaira kuinda kunogocha ikokoko. Ndobva ndauta setting ndaibva ndaona vanhu vanga varimo vaitondosangana futi nedzimwe shamwari dzavo dzanga dzine mota dzakapakwa pashapa. Ndikati kana ndidzokedzwa futi kunovhetiwa mukati umo. Ndikati handidi ndisiya hangu ndakagara mumota, zvanzi ndikusiya ndakiya mota. Baba yabva watanga kunyengerani uyu zvikanzi kiya. Ndobva ndati ndogara hangu pashi, ndakatoramba kupinda ndikaenda ndikanozembera paje kusvika vabuda. Ndobva uyu atozona kuti akufira bhedhi. Ndobva tazonzi ngatiende futi kumwe pamwe unogona kunofira chicomfortable. Taenda futi kwese kuya hakuna mbondinakidza ingokuita mazibhuki, nothing was interesting. Ndobva ndauda kuenda kumbaini, ndanda kutongoda kuenda kumba. Baba vanga vandipedza mufaro wangu wese. Ndobva ndatodzokera kumba. Vatatonzi manakirwa here, ndikati but takavasiya vari koko kuda vakazodzokera ndazosiyiwa handizivi, asi vakandipedza mufaro wangu baba ivavo. Mumwe musi tazodeta tatomuharare pepe. Chimira ndikudzei dhirama randakaita. Ndobva mupesi ndasingadana naye handingatomboningati ndakadana nemupesi ndingarevera Mwari nhema. Handitombohwisi ini ndaifarira zvekuita kuenda out negurupu rataingoenda naro. Haana kana mbokwanisa kukanda shoko kuti sisi ndakufarira. Hana, taingoita izvo zvokuti toenda kumagrosa. Mumwe musi ndazosangana naye muHarare pepe. Tasangana pepe ichichichi zotonzi tikuenda kumashops kwakati. Ndobva tazozvinda out kwatakaenda kuya. Zvinoitawo Satani zibabariya dhuma naro futi. Kana but ndati dhuma naro pane this other angakaita chidiwu wakangotiwo like handizi kuti ndingangoti takangowirirana here kana kuti ndizoti tese tatangopedza maform 6 takuita zvetumatimbira I don't know. Pandowa ndakati ndatanga kutamba naye vaitondinyangadzairana kurana mupaini vaingondibhowa baba paingoti baba yavo ndikangovaona vaingondisvota. Ndobva ndatoti ndakuda mumba because vaitaura zvinondibhohwa. Ndochokwadi vaingotaura zvinondibhohwa vachingotaura zvekuda ngosaiza mumwe munhu, especially inini vaiva neni maiwe vakati uri stubborn, vakada kutanga kuti uri stubborn maiwe. Stubborn yacho nika stubborn yekuti iwe stubborn wambofa wakabva mumwe wangu. Ndozvavaiita ipapo ndikati ndezvavo izvi katopira. But ndakazoguma ndangovajaira nekuti nematauriro avaita iwo ndongovatarira kudero ndongovatarisa divi. That was it. Handitombozivi kuti vakazoenda nepi vanhu vacho ivavo. But kumagrosa kwainakidza zvako, kumagrosa kwainatsa kunakidza kuti ndakanzi ndakazofambidzana naye. I might lie to Jesus. Kana taingonakirwa negunda musaira iyoyo yokuita magrupu tinotenga mabhisikitsi. Zvaitonakidza guys. That was the best I think party yoyo yekatemporary teaching yangu. Ndatozvika ndazobva kuconduct yangu yaizopira ndazina hangu kuHarare. Nanda kuHarare ndadzokera futi kune imwe interview yanga yaholiday. Ndadzokera kune interview paholiday futi because ndachiudzwa nasekuru wangu kuti unofanira kuapply paholiday woita interview wopuwa chikuru kuitira kuti uwane nzvimbo chase uchivhura. Ngati bho. So this time akati no usadzokere pai kuchikoro ichi daku kuchinjisa chimwe chikoro uchiri nani than uchangori pane chikoro chandoziva chiri nani chanoziva kuti papo unosvika ukadii une usina kana stress. Ndikati bho ndadii pepe ndatoenda kumainterview yangu ndatoitwa itwa zvese takaita ma2 I think mainterviews but ndatonzi mapasa wapasa. Ndobva ndatopuwa shona pane chimwe chikoro. But chikoro ichi manje let me think kuti ndochitaura kwandochireka because pana mai vandinoti up to now namai ndisachitaura hangu ndingoti chikoro ichi but mai ava up to now ndotaura navo up to now ndinovaona samai vangu because first born yavo yakaenzana neni. Saka takabva tawirirana kubva gore iroro. This was 20 something. Iri ndokwanisa kuritaura iri because ndopandakazobva pachikoro ipapo ndakuenda kupi ndakuchinda kuchikoro manje uko kuSouth Africa. So I think episode pamwe yandichadzoka nayo mangwana ndeye pahigh school pandanda kudzidzisa manje. But pahigh school apa manje ndakasvika ndikandotitwa
zvakanakisisa. Ndikatanga kugara kuimba yaheadmistress. Imba yandaifana kupuhwa ichinziwo ndeyematicha ndeyematicha handakupa kugara. Ndakatogara kumba kwaheadmistress matemu 2 andakanogara ipapo. Ndakagariswa mumba kwaheadmistress tichigara mumba imwe chete. That was my best experience as a temporary teacher. But tichiri ipapo manje ndakazomborwara ndiri ipapo. Mai vaya vakandipepa kunge mwana wavo mai mwana. Maona manje I think like nokunga handisi kuti tata kuti nzimbe dzasadza yatsosvika zvezvo kuti uzonzi unobatwa nenyongo ndozvakaitika ipapo I think. Ehe, tikazobva ndichataura mangwana iyo inosanganisa nechimwe chiticha chatakasangana necho kumasports. Chavaka vakazomboshanya pachikoro pedu but havana kutitaurira kuti vashanya itakasira zuva rese ndikwamedhemu icho chiche chichingonzonzoroka pachikoro pedu asi hazvina kutaura kuti ndandazonani kuzona chero pasemu school apa manje right ndabva mumwe musi I think tatakutovhara tatowadza kunovhara kuti ndichipedza kudzidzisa pachikoro pandaidzidzisa pepe takakwira chimota nevamwe baba ndobva vadadzira kuti ini ndodzidzisa Prince Edward. Say ivavo. Zvandodzisa Prince Edward. Ndikutsvaga avaita nechirungu. I'm actually looking for this and this school. Vachitaura nechirungu vada kuzvida. Ndobva vaita sei vatotanga kuzvidzidzisa masciences ndakapenga ini ndozvavaita. But zvavakabva vaita manje vachiti ndongosavhira daona zvakambira sei kunoku isi kuchikoro kwedu ndotora maawards kungosangana nemukombi kwakatanga kutaura izvozvo kandotora maawards ndichita sei navo manje ndobva tangovatarirawo votonga kuti saka unonzani chichichi vachizvida zvikanzi yandi vaizvibhiga baba ivavo ndobva toti izvo inema vaitobva kunotsvaga chikoro pachikoro chandakazoinda ini ndokundodhumana navo apa last term yacho ndanga ndadhumana navo muchimota vachireva nhema vachizunza vakandinodzisa magroup A schools ndakapenga inini izvo maiwe babava vanga vadzingwa pachikoro chemutaundi umu ndofunga pane zvavanga vaita handizivi kuti chikoro vaitaura maschools akasiyana-siyana ma-A schools avaitaura ndo vaidzisa kuda vanga vadzingwa kuda vanga vapuhwa mero chicha chaitika ipapo ndokubva vauya kumamisha handisi kuti vakazobva apa here pachikoro papo asi ndinoziva chekuti vakatosada more than 5 years pavakandiona baba ivavo ndisvika pachikoro apa chiti ndanyu teacher vakaita mudumbu vatiri varanhema ndobva ndanodhumana navo following term yachoni saka but ndakadzidzisa term yese ndizvo zvakaitika ndichareva nhema ini ndandasangana navo senge gore rapera because kuti ndizoenda pachikoro chekuhigh school ichi ndandatomboti zveuya ndichadi because ndandichifanira kuita sei kuenda kuchikoro ndobva ndandachaendi kuchikoro because mapuhwa maregrets muri group rakati ndobva ndatanga kudzokera kunoita sei kunotsvaga futi nzvimbo ndandatombonda kuenda kuchikoro ndobva ndakazonzi chiinda pachikoro apa pandakatomboenda chikoro chatombofamba because pana ticha vakanga vaenda pamaternity leave ndomandira ndakaenda ndikasvika iri season yemasports vedu wendakanakirwa tikanosvika tikanosangana nevanhu vekusendi augustins kana augustins iyoyo memwana vanhu vekuchishangwa chakuyakuya takanakirwa chikoro checho chainziyo takaenda kunoita masports kuchikoro chainzi St Francis chekuzasi kwahe takanakirwa masports iyo akanakidza guys that was my best sports futi chiri kuekera I think experience yangu saticha ndofunga ndobva ndoti temporary teaching iyo yakandinakidza yaya yakasangana it was inonzi sweet and sour temporary teaching iyoyo apa katicha kakazototiza nejuzi rangu nemadheka kakatiza nemadheka ishamwari yangu inini shamwari yangu yakundibvunza kutoti iwe shamwari Sharon dheka rangu ndikati dheka rangu ndakapa munhu handiwe ndiwakapa dheka mukomana uyu ukati rega ndikubikire rice winde uchindorya mubhazi waizotamira mabhazi anenge obva kuharare achizonzi unonovata mhene kwadai ndovata kufrancis ikoko ndibva ata manyemwe ndobva ati ndokuisirai manoodles neuyu nemasipageti nenyama mukati memadheka aiva maviri madheka iwayo madheka haana kumbodzoka mukomana yako kandambuka ndokuenda shuro haana kudzoka nemadheka madheka ndokunya nawo madheka ndokurova saka ndoetukuya nemangwana stori yako iyo I think maybe ndiyo inenge iri last episode yebefore ndaenda kuchikoro so ndikapedza iyi kai ndenda kupinda kuti from Harare to South Africa
ndoyandaenda kuenda mastori angu manje anenge akuti achipera achasvika zvawo pakupera ndongomati gagagagaga ese osvika apera. So I think that was pretty much it for today. Ndisandaenda futi regai ndite madisclaimer guys. Mukawa ndichita mastories ka, it means these stories ka haana basa zvokutoti ndingatonzi yo uri kufumbura sick. It's not kwandiri. If it's a secret, believe me, if it's a secret in my life, you never know kuti secret yakati. Pane mamwe andoti idza hai hazvife zvakaitika. Ndosaka muchindiona ndichiti handitauri zvemarelatives angu, handitauri anything to do nevamwe vanhu vasiri mabrothers angu kana kutekera. Muona manje, because nechirespect marelatives angu, those manje ndo atinoti masecrets, because inyaya dzemhuri dzandisingakwanisa sei. Teka lese ingoti lunchbox but dziri dzesimbi dzekare dziya ndo pamwe achitoriko futi madheka acho ni baba. Yes, ndo dheka. Then disclaimer again, kana ndikataura kuti inini pandakadana nemunhu ndinototaura kuti apa ndakadana nemunhu kana ndisina handinawo, handingaclaimi munhu ka. Why would I claim? Kana ndakarambwa ndichatozobvokudza imwe ndakambonyorwa long letter ndakarambwa ndakapuwa zhaba and let's be friends after 1 week but ndezvekwa high school zvatiriopwere ndezvekwa high school. Saka vanozopidigudza veve ndaisa madisclaimer, mukazoona vanopidigudza pamwe magroup kwacho andiko, in case mastories angu akapidigudzwa anonzi mastory times. So musazvitora serious, musazvitora serious. Tiri pakufana nekuti sei ndingokuudza hangu tumwe tumadramas twandaisangana natwo ndidero. Yes. Aiwa ngatite mafriends popanapa pafacebook ndakati sashe mai zake natinya ndakadzidza zvinhu zvakawanda kuyoutube kwakandidzidzisa maiwe ngati kuti kuma inbox futi kuri very dangerous ka zvinotwisitiwa futi kuma inbox kokoko mwanenge akuzotendera ta zvakati ende YouTube ndakadzidza zvinhu zvakawanda kwakandidzidzisa. Maybe Mwari vaida kuti ndimbotanga ndatireneka ndozouya hangu panapa ndambotireneka singamboiti saka ndikataura kudaiwo. So ndodii paya ndoseka zvangu toenda. Saka these stories guys haana effect yaari kundiitira right now kuti ngatonzi ndikutogwadzwa moyo wangu izvozvi ndikatomuona munhu iyeye I don't even remember munhu uyu kuti aripi. Handitombozopamwe akatosobva pachikoro ipapo akatoenda somewhere. Even vanhu vaiva nemota handivazivi kuti vainzi vanani. Munhu wandinoziva even up to now wandichiri in contact naye ndimai vanga vari headmistress kuchikoro kwandakaenda inini. Why? Because vakanditreata kunge mwana wavo. Tatone 10 years namai ivavo tichiwirirana. Ndakatozoenda kumafunctions akawandisa because of mai vavo tiri kuZimbabwe. Mai vavo up to now ndikaitoenda kuka ndinotovashanyira, ndinotogona kutovavigira kana something because ndovatora semubereki wangu. I met her through temporary teaching and ndinova but vandisingazoti okuku ndinototaura chokwadi kuti uku handitozivi. Like I said vepachikoro apa handina wandoziva kuti wakazodii I don't know zvepachikoro apa. But uku manje ndiri kuita mangwana up to now teacher ava one iyeye wepachikoro apa teacher iyeye kana izvozvi ndichitopedza panapa ndinotofona iko zvinezvi vakatozoguma kuti nditi mainini ndinotofona kutoti kuti sei vanenge vachida kunzwa ndiri seiwo uri kuya rini. Muona manje tinotowirirana nachevavo. Even after ndatopedza futi ndakatombonoti ndaidzisa pane chimwe chikoro primary iwo achigara kusekondary paiva ndaitofamba more than 200 meters kubva kuprimary ndichinda because vaiti uchigarire ikoko uya ugare kunoku. Saka ndaitoita kunge mustudent ndichipilota but handaizogwadziwa. Saka ndaizoti Friday ndo pandinoenda kumba kwavo ndotovata weekend yese. Ndaizomboenda dzingongwa maSunday akati kana Sunday unoindire chii unomukira mangwana acho ndichi emuswe Monday ndomukira
kuenda guys ndaitwa mwana wavo kani anga asingadi ndasati kana kutenga munhu ndasingazivi kuti munhu unotengwa sei kana kutenga yekera hapana ndaingova mwana wavo. That's how precious that lady is to me inhangu personally. Ndova ndikuti ndakasangana navo through temporary teaching. Maona manje saka chakanaka you have to appreciate chausingazivi siyana nazvo. Maona manje handidi kuklema zvinhu zvandisingazivi guys. Pamwe muchatozombonwa ndichatotwa photoshoot navo, you never know. Mai vavavo kuvanhu vese vandakaita navo temporary teaching ivavo even zvikati ndachata nyange ndikati ndachatira kupi ndomeka sure kuti vane transport. Ivavo mai vavo havafaniri kutomboshota. Mai vavavo she is precious kwandiri, very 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 precious, because it's rare kuti waenda pachikoro kunodzisako tinotopanana manickname navo. Vaona manje vaitondi munoziva mudzimba mistress makanaka here imi chigara kuti ndaiva nerumu yangu yandaiva nayo dzimwe nguva taitowadzira paikira paipai totovata kana mudining mavo tichinakirwa nana madam vavo. Even pandakaenda kuSouth Africa they were so happy. Vakandiona pane pandakabuda patv ka maiwe vakandifonera vakatakura patv vakanditumira mapicture. Mai vavo handodi navo, handidi zvangu navo mai vavo. Very good munhu. Saka yes, mona ndozvandoti zvezviya. Let's say munhu uda kufadza mazise vanhu wotova nhema kuti ndaitirwa utsinye iwe usingaitirwi iwe wakaitirwa chakanaka. Guys, so mangwana ndakuya nenyaya yangu iyoyo. Ndopedzisa nyaya yangu yekutemporary teaching before ndaenda kupi, ndaenda kuSouth Africa. Hanzi guys ndakuinda in 1 hour yangu yakwana. 1 hour yangu yakwana. Aziko murise isna chamanga. 1 hour yangu yakukwana, yona yangu yakwana ndombozorora nhasi ndinoita seko nazvode. Mangwana ndambovuma ndakazorora ndakavata nhasi ndamuka wasvisvi. Akusirisini ndichakuudzai zvaitika nhasi kwandaenda uko ndichinogadzira mapepa iwaya ekuti mugare munyika dzevanhu. Ndakuda kuenda kuukraine. Ndakuda kuita kumbeni. Mozo zvokubhega kugara munyika dzevanhu ka kwakangoomawo zvako asikana. Apo unenge uchipuwa zvizuva wonzi dzoka futi kuMaxwell Register. Mawandira anga akaita vanhu. Jesus Christ. Ona manje. Like I said guys, you will never hear me talking about my relatives. That one is a no-go area for me. I won't do that. I would rather speak about myself to nyanya utu ndotwa ndoti tusina basa because ndoziva kuti vanhu vanotaura. So haidza dzakambasedzi iri secret here. Secret iyi mozoti rimwe gore pamwe muchatozondesha kuti seungotekateka singatozivi so rimwewo gore pamwe ndatozofarisa kuti pepe mandaiti kudzai nyaya yepepe zvakati zvaitoitika kuti anoziva secret kuitira kuti zvoni zvisina hazvo basa izvi then kwazota dzimwe story dzekuti you can't talk about those stories usina approval, especially let's say pane munhu akandibatsira. Pane vamwe vanhu guys maybe mune muchovaziva but munhu uyu anenge asina kuti taurira vanhu kuti ini ndakambokubatsira pakati kana kuti ndakambofarira zvakazvako. So those stories I will never mention my stories are related to that because I think don't respect vanhu my decisions. I was ended kutanga ndanzwa kuti vanoti kudini zvazvo. Ana vakati no, ndongoregawo. Vakati yes. Vakatoti yes guys. Ndotoita chiri chiclip handiti live. Ndinoita kuti chiri chi nice clip. Ndotanga ndaenda zvandinoita manje vanhu vacho vakati yes, let me tell you what I would do. Ndotanga ndaiswa makeup. Makeup. Ndaiswa twist my one. Ndonyasa kupfeka nice hembe ninge nemavhuruvhuru chirabudeka. Hi guys, so this what happened.
chidodo Lugedi uchatozo pane ndichaona ndokuti mazuva pane mumwe musi I think there's a time yatingamboita yekuti but tine maningi discussions because kuYouTube takapedza story times aya takutongoita repetition zvedu yatakuita kunoku because kuna vamwe vanhu vasingauye vanga vasingauye kuYouTube saka ndosaka ndikumaita kunoku stories acho. So esi munya mwana mai vangu uri sei munya zviri sei hazvanzi yangu gaisi my hanjodze uri sei kana mbotiona hangu zvekutano anotendeukai mugadza muri sei mendikudzei chirongoti chazosvika kustori kacho tamutaine tikuita stage by stage ndokuti savhiringa tati gauni ramakapfeka iri gauni iri kei ndakamboita obsession negauni iri maybe ndichaekera ndichazviachievha chete nezita rajesu ndicharipfeka this gauni reredhiro gauni ndorida iroro rakandipotsa ndakabata acceptance kudai also yekunzi you have been accepted to be a PhD student yepublic health ndakanda kuchita PhD acceptance ndakabata kudai guys ndakafara pandasina school fees yokubhadhara. That was it. That was the end of my road. PhD. PhD yangu yakaenda ndakabata maoko kudai so vakandidhifesa tikanzi unogona kutanga munani muna August instead of starting na December. August yakasvika pakusvika saka send yekuti ndiende kunotanga PhD yangu. That was it. My PhD went running away with the water and the crocodiles. PhD iro gauni iro hancharipfeka chete hancharipfeka zvokwadi ndicharipfeka chete kunzi doctor no ndatoudza nokusakumba kwedu vese kuti please call me doctor kana kuti doc musatombondidana nerimwe zita rekuti Shironi no doc. Ndichana basa nemasorted biscuit iko zvinezvi ndakura ndakuda zvinhu zvezve zvandichakwanisi kutaura hangu but iko zvinezvi ndakura zvinhu zvandakutodaka mukatozo I can't share zvinhu zvandinoda right never kuti ndichoti kuvanhu I want this and zvazoiti zvazvo because iko zvinezvi ndamachuwawoka aya ndiwatozoti masecrets manje kuti chitododo these are what we call secrets ndoandaiti pepe todhira nemaresults ndaiseka mwe ainditanzi munenge wakuita zitete remusha risingaita risingashandi ndikati aiwa no problem isusu we believe nemaresults iwayo ndo anonzi masecrets manje. I would rather go kana kuti kupi nekupi ndakanyarara ndichiita tunhu twangu ndiri mozoona maresults iyoyoka secret handitauri zvekudero maiwe nyangwe ndikafarisa sei I won't ndakanyarara ndichiita kana ndichireza mari yebhasikoro ndinoireza ndakanyarara kuti mozongoona bhasikoro racho rakufamba right. That secret I can keep. I think chimwe chinhu chandinoda kukipa not kuti it's a bad thing but nezvakaitika mumashure nezvimwe madhirama asina kana basa akaitika kuti let's say zvikazonzi Mwari vati hangu ndizopinda right now I'm not thinking about that because ndakashotekana nezvakaitika pamashure apapo zvikanzi ndazonzi Mwari vanditi wazopinda mukati merelationship handidi kureverai nhema. Maona zvakaitika paya zvakaitika paya zvakaoma guys and I think zvikazonzi chandakadzidza futi ndechimwe zvikanzi ndazopinda murelationship next time hama hazifani kunyanya kuzoita entangled murelationship guys because vanogona kuzotora nyaya isiri yavo kuita yavo. That's what I learned. Maybe munogona muchinetsana muri vaviri but as time goes on vamwe vanoda kuzorwa mabattles asiri avo. So I think meno kuti mufeso wacho zvichafamba sei dai Mwari akandikomborera because inenge riri secret yeyo but andosandira kuti zvongozobuda chete
izvo ndozvandoziva zvozongobuda chet. How I don't know, but panenge pakaipa. Kana kuposta gumbo rake ndogona kuti kana ndatozoriposta pamwe ndoriposta nemistake gumbo iroro. Because what happened last time zvangondi put off panyaya dzema relationship guys. Zvakandi put off. Because zvinozoitika uzozivi kuti munhu kana abhoikana anosvika pakuita sei. Oro vanhu vari around iye vanosvika pakuita sei. So yeah, I think nezvimwe zvemasecrets I think zvandino prefer kuti this what I want to call my secrets. Nyaya kuti let's say my properties, and I'm not saying kuti handine ma properties. In future mwari akazondikomborera nema properties, that one should be my secret. Then mwari akazondikomborera zvakare pamwe nebhasikoro, that one should be my secret. Ndesingati kuti vanhu vazive ndine bhasikoro rakaita sei. Ngaona manje because I feel like maybe nawe kuti handizozivi kuti mumwe munhu anenge achifunga kuti uri kumovhairira here kuti uda kuonererwa zvipa 2 saka hauzozive. Better kuti munhu angozodiscover by mistake, not kuti ndakati oh my god maybe ndo zvandiri, I don't know, but ndikuti kwandiri Tariro muzhinji handisero ndokuda kupinda relationship or kupindwa, nothing, neither of the two. Nah, tariro muzhinji it's not easy like that kuti chokwadi. Ngati chokwadi pamberi paJehovha kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvaita sei zvaitika, but behind the scenes pamwe unenge usingazoziva kuti what exactly happened. So kana achido black no my relationship not now. Nditori izvo zvinimbori bhoma imwana, regai ndimboita recovery from zvakamboitika paya, because and I think kana ndakuzopinda murelationship ndinawo mascreenshots ka. So I think what I'll probably do kuti pamwe mufesi uyayo asazorohwa neshoko achiti ko zvizvizvi, anofanira kunge achiziva kuti social media inogona kuva brutal. Saka anozozviendela sei. Most is not easy kunyange vanhu ndochokwadi. And futi vanhu vanoratidza kuti oraiti kwada kutora simba. Saka iwe ukaona something like this chakadai unozozvitora sei. Totangira ipapo. Ko hama dzako dzozitora sei ukaona kuti post yakada sei. Because totangira ipapo guys. And then ndakuda kutomunyatsa kumafrema. Ndakumafrema ma screenshots angu aya so magadzira ndakubva ndinomaisa mualbum ndigaragara ndoseka ndoti Perus, ndogaragara ndoseka ndoti Perus, akanyatsa kupinda ndakamafrema ndomaisa mukati mealbum ndomalaminata. Ndomalaminata maikira esaya ndomalaminata kana kuti pamwe ndichirimuka zvangu ndega ndinenge ndakamaisa kumadziro ndakanyatsa kuti iyi ndo yakatanga kukatira iyi ndomanhamba kuti 1 2 esa kumagadzira right ndoma ini kwandira I think matrophy maawards ndomanatsa kumagadzira ndomadesigner hazvimbodhuri zvinhu zvezvo kolaminatesa ndogona kutozviitira futi kana kunoku variko vanoita zvokugadzira uyu ndonyatsa kuti ndinatsa kunongonotengawo zvizvo mubookshop wonamira kudai wotsvaga uyu chachoni kana kutoti ndibhaindirewo muchinyatsa kundigadzirira kuti unyatsa kuzvisa mukati ndozvigadzira. Wanyatsa kuzvigadzira but unozo chidodo lugadya is very true, but now this is the issue yekuti paunosangana nemunhu munyowani chokwadi chiripo ndechekuti anofanira kuhwisisa kuti mumwe munhu anogona ngofuma achikuita sei ndichingokuudza kuti zvakati
So mkomaka mufana kunge muchida kana iye kutotsvinyirwa chaiko. Anogona kutotsvinyirwa unzi maiwe musoro wake akadai, maiwe maziromo, maiwe nhaiwe maziso akadai. Muona manje anozozvigona here? Anozozvitambira sei? Anogona kutofuma achindiramba kuti ndatsvinyirwa unzi maziromo, maziso akaziya. Anondiramba. Then what? Saka ndida kumunzwawo kuti anoita sei kana atukwa kunzi maziso akareya. Aitozi inini takagara pasi nefamily yangu. Inini ndakagara pasi. Clara, I was just joking. Unofunga ndikati I was just joking zvangu. Inini nefamily yangu takagara pasi. Tagara pasi. Mai vangu tikavaudza, baba vangu tikavaudza, mabrothers angu tikavaudza zvese tikagara pasi. Saka pese pepe panenge patika zvinhu we sit down tataura havo tota zvina basa ndo anenge kutondisimbisa zvinondisimbisa. So now manje chigaya kuti kana family yangu yakazviaccepa ikata sei kuti ndo zvazviripo ko uyu mutorwa uyu manje achaita sei guys? Hamupaona kuti pari triki? Hamupaona kuti pakaipa here guys? It's not easy. Very, very tricky. So I don't know about orientation. So need to see. I was no, that's very brutal. To who? Not to you. No, say it say, but dear man. In the good even email, guys, got an chokwadi. This good even email. Guys, when you say Sagakuti, do you can talk about Nasim Komanagati Gia, put Ashiron and I'll fight a shaman. What do you think I should do? Got an chokwadi. Aiwaga ndautoti munetsota chokwadi kuti lese mpesa tijia pondasvika pakana kuti ndiri paZimbabwe kuti ichashiro nchi haini wangu unonditira zvangu shanda tinoda sei kufambidzana newe. Isn't it kuti izvoni unofanira kutanga wamubvunza kuti sure here utunzi yasha unonditira ukatoti first question yamunomubvunza ndiye kuti chii ngataure chokwadi. Hanzi it's tough considering maizeki natia muunze panoti muvhete maizeki napia manje. I think there is one thing I learned about him komana, not kuti ndakambomuita but kungo discover nokunotisa munhu anozikanwa streki nevanhu. Moziva kuti vanhu vanoenda kuma inbox kunotonogona kubvunza kuti saka vhidhiyo yaitwa paipa yanga ichireva iwewoga pamwe tiri kutongotaura tichitamba tichiseka handiti, but tichitamba tichiseka kudaro moziva kuti vamwe havazvitori chimi. Vamwe vanhu Clementina Sibanda hanzi unoshanda here. That one I won't answer. My answer is ndirirova. I think itogumira ipapo. I think mukomana akanyanya kuzikanwa nevanhu kuti akauya apa as much as chinakidza zvichasei, but I have a feeling yekuti vanhu vakanyanya kuita not kuti ndechimuchengera but ifeeling yanguwo yandofunga kuti vanhu vese vanenge vachiuya paindaneti vachiseka kuti I love you. Sometimes it's not like that. That I love you ka anonotora utanga kubvunza kuti saka iwe what exactly do you really like pana Sharon uyawe. Semunhuwo pamwe anotanga kuti sei kutanga kuresponda. You never know zvinozoitika kuseri. Saka ndosaka ndichiti pepe ndogona mbomuvandisa zvangu munhu iyeye atimbona nzi unotongomubatisa zviri paground. Not you but the guy who wants you. The guy who wants you. No, Clementia. Alright, muvhunzo alright. Takuenda kumuvhunzo alright. Ndatatora sika boss tatauskipa iyoyo. Mina timbotanga tanzwa uye kuti anga ati chii. My god alright, tatangira bandi hansi na Rafael. Shiyesheka maso ari yawa alright. Anogona kuzvitora personal sure. Okay. It's tough considering kuti vamwe vakushandisa social media kungotuka. Some vakasatuka vanzo zvakanaka. Okay. Muunze pano ichai answer.
unoshanda kupi? Alright, ndazoinzwa. Alright, ndomubvunza kuti unoshanda kupi? Okay. Ko akati handishandi. Then what, Clementia? Then what, Clementina? Then kana akati handishandi ndodii? Ndoda kunzwa kana akati handishandi ndodii. Then hanzi easy come easy go, Cheryl, he needs to work for it. Okay. Unotongomubatisa zviri paground. Okay. Handi vanhu vanongoziva kuti social media because paunouya zvese kutuka nekuti alright. Yes, ask him if he can handle pressure. Because vanenge pakaipa. Kana inini wacho kungofuma pamwe ndakatukwa. Ngotukwa pamwe zvogona kumunyangadza. Inini chandisi tochengeta sei? Kwakati nemari yangu inini yandee ndichiwana. Muzhinji. Usashora guys because you social media. Okay. Inini chandisingadi moza kuti munhu anoda kuuya otanga nditi social media hazviite hazvina hunhu ibva ipapo. Kungodero chete handimbozoteereri ndinototasa divi kana kutesa ma-earphones hazviiti kunani. Ini kana baba vangu namai vangu nehazvanzi dzangu dzakaita certify. Dzimwe hama dzangu momuchodzona dzichiuya dzichikomenda panapa hama chaidzo kondiudza kuti siya hakana. Especially kana baba vangu vakaita approve. When I talk about my father, guys, I'm not joking. I am not playing around. My father is very tough kudero. Ukaona vati okay. Me. Paka pane makata, pakati pamaprotocols. Ende futi it took us time kuti tizonge tanyatsa kuvaudza kuti ndo zviripo. Pakatanga patombonzi. Because andikene pane zvimwe zvinhu zvandikuronga andingoti dyo kwavari. Aiwa, kune protocol kwedu mwana. Saka nditi mune hazvanzi dzangu. Tapedza kuna hazvanzi dzangu. Discussa kuti saka to say this. Tadiscussa towirirana chiramba follow up tozodero tabva kuko toenda kuna mama manje toenda kuna mama yodiscussa totenderana toita mapros and cons acho oti right toenda kuna baba wodiscussa then baba wangu I think it took him about 3 months ndobva wambo assessa ndobva wasati right no problem ona manje guys I want zvangu yekunditi siya media, that one he will not win. That one is a nope. And I feel like him and I feel like most watching I feel like kuti ndizo muzonge makumuona pa zvina nemuseke zvenyuka asi ring yatova muri ruoko ndava naye mupamangu yamukamuseka sei anenge ari wangu motojairana nezviripo ipapo ndo zvinenge zviripo nango tikatizoita mabiribobi edu tinoita but nyange mukataura sei hazvisina basa kwete kuti ndiri boy girl tinombomuviga ini tombomuvandisa munhu anofanira kuda uri zvauri zvakakuona uri kana asingade okay usamuunza zvako. Don't be changed by a manager or to change your lifestyle to please someone. My profile kana chidododobodo mukomana wandinenge ndichidana hafana kutombotaipa live stream. Hafana kutombotaipa kana live stream kana kuti hey live stream odo achitaipira chi utaipa live stream kutodega before I know it ka ona kuti kachicha wakada pana Sharon yewe vakutomindira kuinbox mai mwana vanomubvunza kana kutanga kutomubvunza zve life yake kudai nini papapo ka hatozivi kuti vanhu havazivi kuti hanzi ndachenjera Ignatius ngora kuti Sharon unoita nezve in life. Nothing. I do nothing in my life. Kuti usiye media metiona tichanga kupina apa patoni zvakutondinakidza ngeizi takatanga nichambotka mozvemi takatanga nichambotka kuva Facebook ikono ndajaira manje ayoneta nezve in life. I do nothing in my life.
ndoita izvozvi zvemaface actually ndatoresva ndoita izvozvi zvemalive stream izvi ndo zvandinoita hanzi nauyu kuti usiye media hazviite kozi unhu hwako hwakanaka ukatosiya nezvimwe utotoita sheshe. Thank you hanzi muvandise unozvidedzera mamhepo sometimes boys dzisingade social media pane zvokuwanisa zviri pa2 hamurivi nhema but chandisingadi kadi chekuti ndiri busy kuita live stream mukomana wangu ari busy kuti achiti kikikiki ukapenga izvozvo koto zvozondinyangadza guys kuti saka uda kurambojuti isapoti zvayoka but guys yo unozoguma mafriends nemunhu wese mushemariyeni guys zvozoitere tichikwikwidzana especially tichiri mukomana and musikana pari triki asi haiwawo kana maybe tazovawo baba namai nhingi kudani nangu akachizongonyorawo kuti hazvanga problem because anga agara pangu padivi pangu saka ndikoko hanzi sapota bebika as long guys apa we're talking about an unknown person guys ndisikachekakurikunakidza hanzi kozvinoimbomira kozi kuda kunzonyaya hanzi kuti kuita mufese edina mera ndikudza zvandokwanisa kuudza right now this year yese kubva mabiribo bakaitya hana kunyatsa kundiitira zvakanaka ndochokwadi this year yese inotopera yakutopera zvayo inopera ndisina next year pane zvinhu zvandakazviudza kuti pane zvinhu 2 zvandotanga ndada kutanga ndaachieva these 2 things ndikazviachieva ndoziva kuti kadept kanogara kari mumwoyo mangu kanga kabva ikakako maybe ndo pandichazotangawo zvifunga but not now. Problem yedu vamwe ndeyekuti kana tada vanhu unova kuda nevhudzi kusvika pakushaya zvekuita sika kana even ndikadana naye munhu ndinongoramba ndichita mastory times angu haatombofaniri kuuya achitombondiudzira kuti change this change that no sit down ikoko kwauri wakandiona ndichiita zvemabiribo bangu ndisiye nditi. But I feel like panotanga kuzotanga onetsana vanhu pekuti wauda kuuya uzondiudzira manje kuti don't do this do that. Ndakuda kutosvitsa gore kenimoziva gore kutoti gore YouTube ndo yakasvika gore ndakuda kutosvika pamwe muna December ndo pandichatosvika kana gore ndiri paFacebook tiri paSHEMATV page almost gore uya uchiti don't da wagara uko kanda kundosakura rules and regulation is fine ma do's and don'ts ma don'ts ndekutoti don't be too involved mune zvinhu zvangu zvemavideo gara kwako ukoko timu yachowandisa yakawandisa kani yakawandisa timu yacho yakawandisa inozorega kuwandisa kana abvisa aisawo ringo munhu vigabhuwa manje because comment section will never disappoint. Yes ini ndikatomugratisi ini ndinogona kungobhoye kana first day second day ndendatobho ndenda kutomove on nelife ona manje because ndofarira zvemedia ndozvandofarira papamwe iye haazvifariri zvemedia zvogona mutinetsei inini ndinongosvote kana first day pamwe hama dzangu dzinogona kutobatikana ona kutoti komaini chiro novakuta sei kana kuti hama yedu iri kutwa so inini ndinenge ndakutongoti amheno life goes on and I tell myself kuti life goes on so what that's what I do. So but kune mumwe asina kuzvijaira because ndikakambotukirwa maziromo angu ndikambotukirwa kusviba kwangu ndikambotukirwa kushata kwangu saka ndachii chimwe futi hapana everything saka ndajaira but iye anenge asina kujaira so that's the thing manje munhu anogona kutozoti ndandichadi zverelationship because ndatukwa painternet but isusu tajaira isu ona manje saka isusu vamwe ende futi tinotogara tatozozvitukawo futi patinecha mavideo kuitira kuti zvinyatsokuva nekasingi karibhowo futi kuti ukanzi maziromo toti isusu vemaziromo vedu yakashata zvinogona kuti netsei ona tika maziromo acho I own them ona manje on them katimbonza anzi antora anotorwa mukonversation
So people work for comment section of Zimbabwe. You don't like them. No, you should God, you know what to twist everything. You twisted everything. That's not, I didn't even say this at all. I didn't say anything regarding Zawanyora Apapa. Nope, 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 nope. And I'm not about it, that's not your job. No. Ndiri kuti mukomana wandinenge ndichifambidzana naye. Not you, iwewe. You want to tell face one way. You can comment all you want. Unenge usiri mufesi wangu sikabo. Mhene ikoko tozoona time yacho yasvika. Waona manje hamurevi nhema vatimbona. Yes, aiwa tiri kutaura kuti apa mazotatata chichi tandichiti mukomana nemusikana. And I think ndingandiemphasize boyfriend and girlfriend ndo zvatataura nezvazvo. Ndosaka ndati pepe mei kana ndazonzi ring yava mumaoko umu, aiwa handinomurilisa kana mapicture ndinenge ndichitorwa ndichiposta kana paInstagram. Nyangwe mukamutuka kuti maziromo mazijeve munozongomujaira nemazijeve ake pamwe anenge akatiza musoro munozongomujaira akadero. Nyangwe mukamutonga kuti maziziso munozomujaira akadero. But paboyfriend and girlfriend ndo pandanga ndichiti apa aiwa kana munhu ngaamboita sit down ari kwaari ikoko. Now kana vanhu varoorana definitely things change. Handida kutombozviramba. Ndofunga pamwe hamuna kunyatsonzwisa point yangu iyoyo. Ndazvitaura wani kuti kana aegera ndinotomuposta ndoregere nemi ndinoregere kuposta munhu wangu ndikazomupuwa. Heme vanhu vanonetsa kuwana. Ndinochiposta kana 3 4 nyangwe vanhu vakatuka nyangwe vakati it will end in tears but panguva iyoyo I'm enjoying. Maona manje tatichidiscasa nyaya yekuti zvimwe zvezvinhu zvaunofanira kutanga wamubvunza muchangosangana. Guys, regai ndinde ndakutosvika 1 hour 30 minutes. Regai ndine hangu ndozinotandarira kuYouTube time. Bye guys, bye. Ndokuona mangwana ndakupesa story yangu. Ndakuti handichijaira. Let's see kana zvazoitika izvozvo. Let's see. Apa tachimbotaura zveboyfriend. Hatisati tasvika hedu ku ukuona manje ndopoint yatiri kureva iyoyo. Unongoinda ka unofuma mangwana asisipo. Vamwe vakangoinda wani masikati machena. Kaya unosiya wakatemba kadeo. Siya wakatemba. Wakatemba. Unosara apo ukaposta. Ndoda kurekodha chiklipi. Ndikarekodha chiklipi ndomboti zororei ndozotanga live kuYouTube. Ndozotanga live kuYouTube time. Ndo timetable dzangu dzekuita live kuYouTube. Guys, good night. I will see you tomorrow. Ndafarira tombonzwawo pfungwa dzenyu about my future boyfriend. Not husband, but my future boyfriend. Tichiri paboyfriend. Chaisimudzira futi nyaya yefuture boyfriend yangu iyoyi. Tingonzwawo maideas enyu tichifamba slowly but sure. Tombonzwawo zvamunenge muchifunga. Chatombokubvunzai kuti so what's my ideal boyfriend? Munofunga kuti type yemunhu akafita kunge achifambidzana neni akaita sei? Na personality yake unofunga kuti inofanira kunge yakaita sei? Ndinoda kungonzwawo. Ndinoda kungonzwawo kuti munyatsa kufungei zvokwadi. Ideal imbonokuvatai muchifunga ideal boyfriend wangu kuti anofanira kunge personality yemunhu nepersonality yangu indotaurisa kufanira zvichikudo what nepersonality yangu maufunga kuti munhu angange achinzi uyu anenge akaita sei? Akanyarara here?
munhu anotaurisa here keizibabhai ndakuinda ndozokubata mangwana hanzi ndiani izi mushingi. Okay guys, bye. Good night guys. Ndakuinda. Tatandara guys. Bye bye.